Let me tell you. Well, it is the champion sound, the immortal movement. Star FM. Feel it. Can you feel it? Well, it is everywhere. It is in the air. The atmosphere is electrifying like always. It is the City Sports Center. The feeling is everywhere. Every ghetto. You can feel and hear the echo. City Sports Center is around the corner. Musangano and ghetto youth. Well, it has been happening from the 80s. From the late 80s right till today. Hosted by different promoters over time. It is the Cup Clash. And this year, one of a kind with over 500 artists performing on stage. You heard me right, over 500 artists performing on stage. So no matter what happens to all performing acts, you have to be live on stage, live on backstage by 12. Timu yangu ulikuwa ngwapindira. Kuna maketo yizanga to God for the repoka ticket wangu. Wana wangu 3200 wanu free. Before 2 p.m. saka skile huku manugu. Wana kwa ya lunch box o jengera konete. Kuma 11 tuko foro wasazara kupinda kumdansi. Karo mdanza hasha uzo jika usanetse kane. Game dobi sazaringa nilimo komuru eduka. Kwa zina timu yangu ya karonge kenenga iti bakery pakanaka. Wanga chinakana mafu chicken. Nanga hari mufuti. City Sports Center kama geto itu mahaslaka. Ghetto fabulous. But guess what? Right now, in the building, I have Miss T and Queen Geneva. May not tell no lie. Greetings, Miss T. Murisei ko Godfather. Boy and Empress. Boje kuti mukana tatosvika kunoku abo. Okarama akuno kumanje mnema skapa krawa manje. Yeah. Pano pa krawa mchinjwa mtatu. Yeah. Nekungo kuyeresai. Yeah. Chimbanduza manje pamnenge ba receive koya yekuti muri kudiwa kuzimdance all overdrive. Maiwi. Nashape kubata Godfather. Right. Ndikati ya ndokana ndichinyasoda chaizvo tisataenda ku Cup Clash uku. Nimbode kuone nyika yeZimbabwe. Ya, ndiri muno mukrava muno. Right. Chinaitika Empress pamnenge vaita ma video yenyaya anobva enda pa social media. Yeah. Kutrena kunenge kwaita video renyu ndokunobva kwaita kuti taiwa Miss T vari kudiwa nani nechaunga kuti vamboya vambokurukura nesu. Aiwa tinotenda. Zita rekuti Miss T rinobva papi? Miss T. Ndakangoona kuti kuma Empress vanhu vakazvandira kuti ana Empress ningi ana Lady ningi. Vanangotsvagawo zita rinorevawo Empress but riri unique kune vamwe. Ndopa ndakazozviti Miss T. Right, T actually Mirri. Miss T. Trisha, ndonzi zita rangu ndonzi Patricia Banda. Right, saka T yakanobva pana Trisha. Pana Trisha. But zvaizvozvi tiri kufamba na My Mirri. Right, My Mirri. Yeah. Saka magetsi geto renyu nderipi Empress? Ini ndobva ku Glenview. Munobva ku Glenview? Saka T yakanobva pana Trisha. Pana Trisha. But zvaizvozvi tiri kufamba na My Mirri. Right, My Mirri. Yeah. Saka magetsi geto renyu nderipi Empress? Ini ndobva ku Glenview. Munobva ku Glenview? Ku Glenview kuna mastudio ere mamborekodera kana musati mumbopinda mustudio rekoda? Ndakamborekodhawo. Ndakamborekodha kwana Rasniga ku Galliville. Yeah. Nekumfakosi kwa Boss Bingu ndokwa ndombonyanyo nonga. Right, but makambopinda pa Clash. Pa Clash andisati first time. Right, your first time. Right. Greetings, Queen Geneva. Salibonani, Godfather. Right. Kaka chitumu dzoka pa Zimdance all overdrive. Yeah, man.
mazana muri ku Bulawayo here kana kuti muri areas ini ndiri wekubulawayo godfather. muri ku Bulawayo apa mune matovinga cup clash Godfather ndakafonerwa nametro akanditi Queen Geneva ndinopedza ndarota. Right. Ndarota iwewe watora chinhu nekuti ndakarota Sauro achiti chinhu chiri kutorwa naQueen Bulawayo. Yay! Saka ndikati ndakatokwira bhazi kandakatouya. Right. Yama. Kuti muzogwina chinhu muchiro mise pakanaka. Ndizogwina chinhu father. Ko ndikuona Empress makarova cape makarova t-shirts yakanzi say no to drugs chibondoudza ipapo. Okay, Godfather mageto yetu mazhinji vanofunga kuti pamwe kudance kunoda zvemadrugs. Aiwa maya, we say no to drugs. Right. Phansi ngezidakamizwa. Saka aiwa madrugs say no to drugs Godfather achitoramba madrugs atiskumada. Nonzwa vanhu vachiti ndezvemadrugs. Aiwa zvisi zvemadrugs. Ini ku-cup clash ndinoda kutenda Godfather. Kuuya kwandakaita ku-cup clash ndakatowana management. Musadaro. Yamani. Saka zvinhu zviri kufaya ka saka mari yako yapakanaka here. Aiwa Godfather hazvi zviri kuda kutoitika. Kubva kweko mukaenda pa-cup clash. Kubva pandakava pa-cup clash handi munoziva unogona kurambwa uko hakuna favor kauko. Saka ndakatomboramba ukazvikanzi aiwa haite. Ndikati ndodii ndikadzoka futi muna December paya. Right. Ndikaona mageto etu achifarira chinhu nobva ndangofarirwa nebed company kati chii imbouya udii urekodhe matracks. Saka aiwa ndiri kushanda Godfather. Muri kushanda. Zvandiri kuda kuita ka. Misti ndodoti mumbonipa one song yandodoti mungondipa yangu paridhimiri yamuri kunakirwa nayo kuti mungondipawo chorus verse. Alright. Andirika Empress Queen Jimozweni pasong yamutangondipawo mandipa chorus verse tapedza kudaro tadzangorwa ma8 lines edu ekuti vanhu vangoziva what to expect. Godfather tisati tatanga mune nhamba dzenyaradzo here kana dzekwadhazi nekuti achituna tatora nazvo Shamari mukadzi mukuru sandara. Mukuru. Auzokutya ingonzi Mai Mirri. Mai Mirri. Godfather nyatela Godfather yoti ndaona umwafa. Right. Baby, Misty, marejeri kutanga. But timu yangu remember kauti kurowa mangoma kunakirwa. Atibe politics atibe nyazi tinongoimba kufadza vanhu. Tara marabata ritimo Mai Mirri apindire ngoma. Mai Mirri bad and dangerous. Mai we nothing dinoro wakan handi arumba mangu mondian vakabva vandidhanela bovo dhandakaridza amerikat musadaro kanzi 1 ndakubata urumba mangu 2 kudya zvinhu zvangu 3 magumbezi angu nemurume wangu kudya zvinhu zvangu manje ndinobva kuzaka vakabva vandihaka kundirova nemazvabanzi ndinobheta uchabuda muno wafa hanzi ndinobva kuzaka vakabva vandihaka kundirova nemazvabanzi ndinobheta uchabuda muno wafa. Mira ipapo dzora ritimo Queen Geneva andei chimodipawo something. Me body so small, baby full of stamina. Queen Geneva. I know my yamuno na spanoro atoy. Vacharova cross country sama koi koi. Tavakurira nengoma vobata chiboy. Mapita wait akubatidza varoi. Vari kutika vabwi iri kupi crown. Ndovavharira mkomba unge lockdown. Chikwini chenyuka nengoma icho bow down. Uri kupaparika mani iwe slow down. Right. Zimbabwe, talk to me. Tisati tadzorana 8 lines. Urkumhanya nani Misty Mai Mirri lekala urkumhanya na Queen Geneva. Talk to me on 0772162651. All right, hit me up on Facebook right now. We are the baddest and we are getting ready for the biggest show of 2025. I am talking about Cup Clash Sting Incorporated. Going down on Saturday the 30th of August at City Sports Center. Admission is only $5 and guess what? It is free for the first 200 people before 2 p.m. Yo, Tana. Right. Queen Geneva Jagwichaka. Mokarava 8 lines. Mova mapasironi.
Empress Miss T what are 8 lines ndinoti mungodzorana ka 2 kana tadzonyanya kupfura tingatosvika ka 3 chete maiziya muchipara namukana timu yangu bata rhythm team taramana and Miss Queen Geneva. Not nice. Me body so small, but me full of stamina. Queen Geneva. Kajanga kakudara ndiri very hot. Musafana nite kama chine bukati. Vano nyunguduka kunge mukazi wa lot. Vano dikitira neni vano. Saka trugutamba boka ndine ma A ne ma 2 ne ma joka ndigara ndamutipa hafa andi bloka ngemurese ndati atapera atinhunga una ondigopa trugutamba boka ndine ma A ne ma 2 ne ma joka ndigara ndamutipa hafa andi bloka ngemurese ndati richapera atinhunga una ondigopa Vele, manja pana wandokwata. Beka wangu timina nyaba kwacha. Pandiri vanotipaya kunge data. Singosilesi wakogisa mapampa. Manja pana wandokwata. Beka wangu timina nyaba kwacha. Pandiri vanotipaya kunge data. Singosilesi wakogisa mapampa. Chiridi mundati rovera hoko. Inzo kupanda kuti bogo. Vakandivenga meno ikokwa inindo the misti. Indoti manira soto. Avasati vandiziva ndini mwana wakabanda kumana zvimango masamko magadza taji vese vatadhamba kusumudza makumbo kunge vakutamba pada kwangu ndatobuda pagaza ndatotora mataza kwakucheka sereza ndakudzinga mabhuza ndakupisa mafuza ngavatisire moza tine mkuru wavo ndakubuda ngoma rauya danso yauya chikwini chauya ndinobva kubulawayo mapanti line ngengarangu inandisi right handina kumira faini ndinonamura masaga panike ariyafidede vanodona manete Oh gosh, I have to stop it right there. 4 minutes after 10, Zimbabwe Urukumananani Queen Geneva or Miss T. Well, remember, upon my Empress this year in August, Moswa 30 Panaruto Vari landlord. Miss T. Godfather. Wish you the best of luck. Queen Geneva, wish you the best of luck. Tinotenda. Miss Tim said mind that Queen Geneva Mons was say. Vanorova. Miss Queen Geneva, Miss Tim Mons was say. Aiwa, vanorova sindatini michwaga ikofi. Toropedzerana uko. Aiwa. Aiwa batanyaradzo. Kana imwe funeral ya munoziya funeral pala. Kana zvichidesa Godfather tipeirwe rhythm. Mira tala chivota mira. Ndimbomuratidza kuti ndiri mukadzi mukuru ndiri mai Mirri. Ora ndava natomira ipapo. Ndikati mukopedzerana ku City Sports Center. Miss T, pa social media munobatika papi. Miss T Zimbabwe vakangosecha kuti Miss T Zimbabwe ku TikTok kwese nepa Facebook Patricia Banda ndo zita rangu chairo. Queen Geneva munobatika papi pa social media. Pa Facebook pa TikTok it's Queen Geneva. Indinonzi Geneva Mark Peter. Right. Kwese munongondwana. Thank you so much. Wish you the best of luck, Moswa 30 Pasiri Sports Center. Please make sure Monoshika by it. But gentlemen, give me something. We are the best. We are the champions. We are Immortal Movement. And of course, it is a courtesy of Cheapers Promotions. And this is season number 3. We will be going live on all social media platforms. Saka timu yangu kanayo ona burula kwa Australia, kwa China, kwa Canada, kwa Netherlands. Onanga mutali by 12 o'clock. Anofala kunga akwenda pa page rakanzi Cheapers Promotions, rakanzi Ethertone, Commander E Bini.